ndakwirira murume wangu wandaigara naye takarorana 2000 aiwa taurai chikonzero ndakwirira murume wangu dare kuti andibudire pachena shamai anzine mukadzi wakuda kudirwa pachena pachena pavanondiva kudirwa pandikushaya kuti handina kwanakaramba handina kuramba mukadzi pamushana asi pane zvikonzero zvakaitika izvo ndizotaurira dare zvakaitika ndezvekuti mukadzi akandisa mwedzi yakati kuti asina bona achiti ndomupa chirwere ndiri kure zvakazoita kuti nditauri ndakazopedza ndakuchitsvaga mainini ndobva nditi akanotsvaga mainini papapana vapanotiki iwewe nemukadzi wako handiri kukora unotsvaga kwekunogara sikaenda yangoti hai ihasha chete zvapera zveshuwa ndatora mainini takabva taenda ndovananovatsvaga saka ndainogada kuti ndionane neapa vaindisasamura taiti kana tiri pambhedha tairora kukorokota zvatidhune vakati potovaritsiro asina munhu inokona tozvakaita vanditsvaga right saka una kuramba mukadzi chapindura kuti aiwa irikudai ina handamuramba right amai hanzi handamuramba asi nehasha dzavo dzekuita kuti titadze kutaurana pedza chama amai handakuramba amakateerera here murume achitaura muri kuti kudini zvavataura zvakutaura zvekuramba bonde yendo yaitoramba bonde nana kuramba bonde asi panzo zvataura here ndatinati izvo mukadzi wangu ndokuda nai muri kumuda saka kana muchidanana shamwari zvanzi kumba kwekwe bonde rako kumbira kuda padhuze ndovakira pauti mapolisi ndinodaidzeadaidzewa togara pamwe chete asi vanhu vai zvataura dzokeredzai mukuru mati chimo changu ndechekuti wakaroora taurisai akaroora munzi anondibvumira here ndiuya naye zvekare ari kukuvari zvinhu hamuno imi muno avanogara kuba tamara munda here paprazi here munda here aiwa vane nzira dzakasiyana tangoti munda makapuwa munda tamara uye patamara pana uye ushaya makashi makabhodzawo ani kuti naibeniwe atete mukoma wavo kana munyengera kuti tiri kunetsana nasisirena pane zvatiri kunetsana munhu vari kuramba bonde makabhodzawo ani ndina wandakaudza nanyangoti chataurira aiwa regai amai ngabvunze regai tipedze nyaya amai zvanzi nomurume wenyu munondibvumira here kuti mukadzi wandakaroora auye mugari pamwe chete chakaita wandiendeka hauwezoona kana chikafu atengere vana 3 years tichishupika kumarito tichichengeta vana zvakauyawo pamberi pedare kuti vandibudirawo pachena murume wavo wabuda pachena rudo rwacho rutanga kwamambo ndokwamumuka chiti munhu ane mwoyo wokuda munhu kwamambo akandimo moti kubatwa mumeso tindikagarira kunyeperwa panapa iwe taura chokwadi 3 years ndiri kudzokera zvataura nevana amai 3 years hausi kuona vana hausi kuchengeta kana kungodzwa voisi remukadzi wako oya muno mudare ubva kuti mukadzi ndikumuda imi vanhu vatobatwa kumeso panapa chikafu waitenga chichaitenga ndiri pawaishanda bosi kampani yanga Romeo sadempofi pamba 50 vaita pane zvino alright fokuzoona mhuri yako mhuri yainetsa kuona bosi aingotipise basa unoona wakura sei mwacho ndwa 2008 2008 mwani 16 years saka waigona kudaidza kavana kuti ndikuonei toda kungoona baba rudo rwababa ndinoda kuonei kama muchidzokera kumba kumuchiita mastranger wako muita mastranger kudzipazii pane mama rege tiende panyaya chaichayo murume uyu nhasi
atanga kudoma mamba zikuda mukuda murume ukudzokera kumbarira asi ndiri kuudza kuti pane kuteta mukadzi uripo akangosumuka ongoswazvoka amai acho nenge akasimboso ngatite chivanhu chedu munhu anotetwa handizvozve saka kana usotova nemari yekuteta mukadzi awoende magona kusaka kasi dzokera kumba modzokera rini aiwa zvekutetamira unozviita uri kumba kwako zvekuteta dhara equation techiibata toda kuti udzokere kumba munotetana muri muri kumba mutaurirana 3 years amai kuti 3 years inini ndamuruma wangu mukudzokera rini adhara mukoma wangu muda 2 days kurebe mungwelaitsoke pamusoro paiwo ava baba vadai vakwashira mukadzi wozvoshuwa-shuwa ingadai vatsara dai vahatembo neachitosvika kuenda pasa kuti anai vapachituka zvamataura nhasi cheindotobva taenda pama3 years musati vapika singamude mukadzi anenge apa impression mukadzi waanaye apa impression aichimboteererawo ndazvinzwa but 3 years zvingakomukirire mukadzi pane problem akapa impression yekuti ndandichadzoka saka navafa kutokunya zvishuwa kutanga kunotafamba mumadhaka kuti adzokere kupi bosi kunoudza mukadzi waanaye kuti naamai kuda kudzokera zvakaoma saka indokutendera hako 2 days zondokupa kasi nda kuti udzoke mudare muno musi wa16 mese semakaposi uchidzoka michaiwa kumba kwedu isusu tikadzokerana pamwe vacho manzwa amai ati ndipe mazuva mangani ada kugadzirira kuenda kune mwenga asvika kana azoya musazopenga zvamaisimboita pesitanga angangotaura hake nokuti pesa maiti takasangana ko vamwana vaikumba katitaurirana tishedzawo vanhu vechikuru kuto ndizoya munomuda ndaimboenda kuno vanhu vechikuru iyoyezvo nhasi ndaona magara muri vairi mambo waya nani ana munhu andauya naye ndauya nemwana wangu wewawaya nani ngawe kuno miina wenyu ngawe apa panazvataurika ngakaraki mukomo manzwa mudare muno muchite vanhu ava pamaya kumba muchibva kumba ati chii mukadzi ndomuda anomuda makamupa advice yekuti chii saka nhasi muchikuda muno makumbira 2 days mukudzokera kuna amai guru munosanganisa futi muripo muchiite makutaura vanodzoka musi wa16 vaakugara vese Baba.